chenditanga kuti makorokoto kuna kurai makore vati makorokoto kumaproducer akashanda paalbum ndogara kutaura kuti music industry chinoshanda more strategy. Ukaita chipo usina strategy vakangwarisa vanoita mari nenu. Inekekuti tikatarisa muZimbabwe right now vanhu vari kuita mari havasi vanhu vane zvipo asi vanhu vari kushandisa vanhu vane zvipo. Vanhu vari kuita mari havasi vanhu vakadzidza, magarajueti mazhinji havatorina mari asi vanhu vari kushandisa magarajueti nevanhu vari kuita mari. Saka ndingati kumaartist talent is not enough. Chechipiri chekudzidza unokurai makore as an artist panopiwa qualifications yekuti hanzi ndambomira amadzaniyo ndambotora break yefamba inene hasina kufamba nedependency. Kune vese vakamira vachiti tambomira nekuti nomudzokai musati masvika muzeri music industry ukamira unokumira ukudzokera mashure. Chekupedzisira social media yakauya nemukana yakanaka. Haikona kutsvaga malikes asina basa, tsvaga business pasocial media. So ndoti kuna kure makore makorokoto